vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So ini naye Stepmother ndakasanganawo nemurume wangu muno mujoni. Tava nemakore iwo anokwana kuita 2 tigere tose. Pose apa mukoma, I can say kuti life was good. Tine mwana wedu zvedu 1. Saka murume manje akabva azotanga kutukana nemudzimai wacho. Mudzimai wacho mukoma akangoya nemwana uyu now she is in grade 3 but tikufanira kuti mwana uyu ange achienda kumusha. Saka ndini ndikufanira kuti ndinge ndichienda naye kumusha but inzwaiwo mashoko awo aakandiudza last weekend iyo. Nanasi uno mukoma anditomborina kana remuromo naye mwana uyu. Saka ndizive kuti ndoita sei, ndombomubata here, ndombomurova kahwani so that ange achiziva kuti ndiri munhu mukuru kwaari. Apa amai vacho naivo vanogara mulocation medu. Saka I think kuti mwana uyu anopota achiudzirwa zvekutaura naamai vake because vanongoti kana vada vanobva vauya vobva vatora mwana and paanozodzoka anenge aine imwe attitude. But kana ndikagara naye kwemazuva akati one day mwana unotoona kutoti kuinga wani zvaari mwana anoteerera but kungoenda chete kwa amai vake anodzoka achikudza mamwe mashoko ekuti unotoona kutoti mwana uyu anoudzirwa zvekutaura naamai vake. Saka ainge amboenda kunogara. Saka apa paakazondiudza mashoko iwayo aakandiudza ainge amboenda kunogara mbijana naamai vake ndokubva achizounzwa zvekare ndokubva tatanga kugara naye. Saka last weekend iyo akabva azoti kwandiri, ndakamuti iwe tsvaira, handiti uri kuona kuti uri busy nana Cocomelon kubva makuseni, taraone zvakaita mumba, hausi kuzodya kana usati watsvaira because ndainge ndambobuda ndikatoita ka piece job. Pandakazodzoka ndikabva ndangoona mumba makasviba, no kubikwa no what. Apa ndainge ndava kunzwa nzara, munhu akangogara zvake akagarira Cocomelon. Saka ndakabva ndatanga kunetsana naye. Akabva ati, naiwe ko unonetsana neni? Pawakabva kumba kwenyu uchiuya panapa pamba pababa vangu wakambouya uine kana anything? Handiti wakangouya nekabhegi kako? Mashoko iwayo akandirwadza. Kunyangwe murume ndakamuudza zvake ndokubva apopotera mwana but still nanhasi uno mashoko iwayo anondirwadza. Saka ndizive kuti ndodii, ndombomurova here mwana uyu because iye akabva atoona kutoti inini handina zvandinokwanisa kumuita mushure mekunge andiudza mashoko anobohwa kudaro because I respect my husband because I know kuti my husband's daughter is the apple of his eye. Saka ndidi kuti tinge tichizongonetsana inini nemurume over these issues but ndinorwadziwa mukoma. Ndakatomboita BP nekuda kwayo nyaya iyoyo ende ndikuzvibvunza kuti zvino mwana uyu zvandiri kufanira kuti ndinge ndichizoenda naye first kumba kwedu then ndobva ndachizoenda ndichinomusiya kuna gogo vake namai vanova vakabereka murume wangu. Ende takatombopinda matalks inini nemurume wangu tichiti mwana uyu anokwanisa kungosara kumba kwedu, so please assist me. Iyo idari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. The pain of being a stepmother. Apa mukadzi uyo anenge ari ex wife to your husband achigara futi musame location imomo anenge achita zvaanenge achida newe. Worst of all when there is a child involved. Pakaipa ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndoda kukuudzaiwo chikonzero icho chakasakisa kuti ndinge ndichizosiyana nekunwa doro. So inini mukoma ndainge nditombori chidhakwa long time and ndinoda kutenda imwe girlfriend yandainge ndichidanana nayo kuti akabva azorekedza kundisungisa. Zvakaitika at that time mukoma ndainge ndiine chimoko changu chandainge ndichidanana nacho even though I am a married guy. Saka ndakazorwadziwa mukoma because ndakati ndaenda kumba kwake. Ndichinosvika kumba kwake ndo pandakabva ndafind out kuti ainge atori neumwe munhu uyo waainge ainaye. Ndakabva ndazorovana nechikomba chiya chikabva chazotiza. Saka ndakabva ndazomudhonza manje nepain yekuti right now ndinokubhadharira rent, ndinokutengera chikafu, ndikabva ndanomupinza mumotikari yangu ndokubva ndachizotanga kudriver ndikadriver. Saka kandichidriver motikari kudaro ndopaakabva azondiudza kuti ainge asingandidi. Ndikabva ndati wati kudii? Akabva anditi iye
ainge ava kusandida. Mukoma ndakabva ndaunlocka madoors emotikari ndikabva ndamuti buruka motikari yangu. So ndakabva ndazoslowa down motikari. Akati ava kuda kunoburuka motikari ndokubva ndamhanyisa motikari zvekuti paakadonha akakuvara mukoma akaita kukuzvuka. Ndokubva ndazorivhesa ndikabva ndamumanikidza kuti ange achipinda mumotikari ndichimurova. Lucky enough haana kundisungisa. Even paakaenda kuchipatara vakatombomubvunza kuti ainge asina kurohwa here nemurume, because vainge vachida kuti ange achienda kunovhura case kumapurisa, but ndikabva ndamukumbira haana kuzondivhurisira case. So mukoma ndo zvakaitika ipapo, ende kubva ipapo ndakabva ndazviudza kuti no more kunwa doro, zvekare no more kuchita on my wife. That is how I stopped cheating on my wife. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa kani pakaipa. Hey, kokuzoita utsinye hwekuti unoudza munhu kuti buruka mumotikari, iyo motikari ichifamba, asi hanzi zvino izvi ndakazviitira mukudhakwa. Ndikabva ndazviudza kuti no more drinking beer for me. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini padeni pane umwe muchinda uyo ava kugarawo padeni pandinogara nemurume wangu. So murume uyu ndinomuda. Zvino ndakabva ndazoenda kune vamwe madzibaba ndikabva ndavaudza kuti padeni pava neumwe muchinda uyo anogarapo, saka iye manje anofamba nemotikari yemurungu wake. Like izvezvi mukoma akatombopiwa imwe GD6 yemurungu wake, ndokubva atoita nguva refu achingotongouya nayo motikari iyoyo. Saka one day ndakazomutaimira manje achibuda achienda kutown, ndokubva ndangoronga kajeni kangu kekuenda kutown kenhema. Hey, ndakati ndiri mumotikari ndikabva ndaona kuti ichi ndo chinonzi chirungu, zvikabva zvazvikonzeresa kuti ndinge ndichimukara even more. Saka madzibaba vaya vakabva vazondigadzirira minamato, but pane zvinhu zvavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitora. Saka ivo manje vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora ivhu apo pakatsikwa nemotikari yake, ndikabva ndazoita sekudaro. After that vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichinotenga tsono macandles anokwana iwo kuita 12 emacolors akasiyana siyana. Vakabva vati macandles iwawo ndinenge ndichifanira kuti paya kana murume wangu abuda ndobva ndazobatidza candle. Saka ndaingoswera muswero wese wezuva ndakabatidza candle rearia, ende vakanditi ndo zvichazokonzeresa kuti ange achizondida. Hii mukoma kane zvinhu izvi handitomborina kana mazuva kubva iyi mukoma nachi munamato uyu handina kana mazuva akati wandei ndabva mukuita munamato iwoyo. Zvikare vakabva vati tsono iyaya ndinofanira kuti ndiswere muswere wese wezuva ndakangoiisa padhoo rake. Saka ndinenge ndakangogara zvangu panze ndichitira kuti kana akangokaruka adzoka achibva kubasa ndinge ndichizokasika kubvisa tsono iyaya, because tsono iyi ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoisa shinda, but shinda iyoyo ndo yandinenge ndakasungirira kamwe kapepa ako kandakanyora zita rangu, like kuti Grace not her real name, loves John not his real name. Saka hanzi izvi ndo zvichazoita kuti iye ange achizotanga kundikara rafu. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ei, zvandakaitira mukoma nashi ndinotonzwa ndichitozvinyarira. Even madzibaba ivavo vakabva vatondiseka kuti iwe ndainge ndisingatombofungidziri kuti ndo hunhu hwahuinaho ihwohwo, kuti unotochivawo vamwe varume apa uri married. Saka madzibaba ivavo manje vakabva vati ndinofanira kuti ndinge ndichivanyengera imwe best friend yangu. Saka ndakatotaura nebest friend yangu izvezvi ari kutomhanya navo madzibaba ivavo apa. Best friend yangu naiyewo atori married akomana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakanokora ivhu apo painge patsika GD6. Shuwa kuchivira munhu GD6 yemurungu wake. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndauyawo pano neconfession yangu. Ndikuda kukuudzaiwo kugezeswa kwatakaitwa minyama kudziva nezvakazoitika after that. So mukoma nashi patakaenda kumusha uko, then baba naamai vakabva vazoti vanangu kochiko chiri kukonzeresawo kuti musakwanisawo kubudirira sezviri kuitawo vamwe vana vemuno muvillage varikowo kujoni. Baba naamai vakabva vazoti vainge vachiziva chikonzero chainge chichikonzeresa kuti isusu tisakwanisa kuita progress
in life. Baba vakabva vati zvakaitika vana vangu ndezvekudai, sekuru venyu munoziva kuti vakaponda munhu here? Tikabva tashamisika because sekuru tainge tichitoziva kuti vakatofa vari munhu ainge achinamata. Saka ivo baba vakabva vati sekuru vedu vainge vaine mushonga wemangoromera, saka vaifarira zvekurwa. Zvino hanzi vakabva vakazoti vachirwa neumwe murume ndokubva vazomurova achibhakira pahuro, murume wewe ndokubva azofa. Nekuda kwekuti vanhu vainge vachitya sekuru, hanzi hakuna kana akada kuita witness. Then sekuru havana kana kumbogara vakasungiwa. So hanzi munhu uya akabva azotanga kumuka ngozi, mweya wake uchimuka ngozi. Saka hanzi pane zvakazongoitikawo zvakazoita kuti mweya uyu wemunhu ainge achimuka ngozi unge uchizongoparara. Zvino mweya uyu ivo baba vainge vachiti kubva zvakazoshaika ivo sekuru, hanzi mushure mekunge sekuru vedu vazoshaika, hanzi chipoko chake murume uya hanzi chaitoonekwa chakatogara padhuze neguva ravo ivo sekuru, kudzamara chava kuzotanga manje kupinda mumusha. Saka baba vakabva vazoti kwatiri, pose paya pamainge muchiri vana vadiki muchiri kukura, paya pamaiti kana mukabuda panze usiku maibva maona umwe murume iyeye maiti kana mamuona obva amhanya, obva anohwanda. Hanzi ndo chipoko ichocho chataitoona, but ivo vabereki vedu mukukura kwedu vainge vachitiudza kuti zvinhu izvozvo hazviko. Saka baba vakabva vazoti ivo vainge vaine imwe n'anga iyo yavainge vakataura nayo, but n'anga iyi mukomanashi yainge yakatsvakwa nasekuru vanova vari hanzvadzi yaamai. Saka takabva tazosimuka pamusha mukoma, ende patakasimuka manje vamwe vehukama vakatombotibvunza kuti ko tainge tichibuda tiri gurupu takananga kupiko. Saka patakabuda tiri gurupu kudaro, nekuda kwekuti tigere pahukama, ndikangoti raini rose takagarisana pahukama. Saka vehukama vakabva vazobvunza kuti ko tainge tichibuda tiri gurupu takananga kupiko. Then amai vakabva vatanga kuchema vachinyepa ivo kuti vamwe sisi vavo vainge vashaika. Ndokubva tazoenda kumusha kwaamai. Takati tasvika kwekweya takasvikira kumba kwasekuru, then mangwana acho ndokupa takabva tazoenda kumba kweimwe n'anga. Takati tasvika kuya ndopa takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichizoenda kunogezeswa kudziva. Tikazoenda kuya mukoma takaendako makuseneseni apa mvura yacho yainge ichitonhora sei. Ipapo pacho patakanzi taifanira kuti tinge tichinonyikwa mumvura, hei mukoma takati tava kuda kunopindamo ndopa takabva tazongoona chimwe chamupupuri icho chainge chichifamba chiri pamusoro pemvura. Saka n'anga iye manje yakabva yazoti iyo yainge isingadi kuti tinge tichigezesewa nemanjuzu akanaka. Yakabva yati yainge ichidana mweya yevafi avo vainge vakafiramo mudhamu imomo kuti vange vachiuya kuzotirwira hondo dzedu. So mukoma taiti paya patainge tichinyikwa mumvura, then baba naamai vainge vachireverera mazita evana vakaberekwa mudzinza umo mandakaberekerwawo, vachiudza mweya uya wemufi kuti iye ange achizotevererana nevamwe vana avo vakaberekerwawo mudzinza imomo matakaberekerwa. Saka izvi ndo zvatakaita mukoma. Takaenda tikabva tanogezesewa minyama kumadziva, uye zvekare baba naamai vakabva vazotiudza kuti mweya uya wengozi haumbofi, vakazotevererana nevana vedu nekuda kwekuti takagezesewa kumadziva. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu mumadzinza umo. Vanhu vari busy, vari kuhwandirana, vanhu vari kuita zvinhu zvavo in secret. Iwe wozongoshamisika kuti why is it life yangu yakasunga izvo. Vanhu vanenge vatoenda kudziva vobva vanogezewa mweya wengozi vachiteketerera mazita apa vanenge vachiteketerera zita rako kuti mweya uya unge uchizotevererana newe. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakahurawo mwana wangu. Mushure mekunge ndahura mwana
ndokubva ndazoenda kune vamwe madzimai, but madzimai ava manje ndainge ndagara hangu ndichingowirirana navo. Saka madzimai ava ndakabva ndazovaudza kuti ndainge ndahura uye ndainge ndava nepamuviri. Saka madzimai vaya vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichiita 9 months, ndikabva ndazoita 9 months dziya ndichinwa mvura yemapenti emurume wangu. This I did after ndafind out kuti ndainge ndiine pamuviri. Madzimai vaya manje vakabva vazondipa imwe mvura yemuteuro, vakabva vati ndaifanira kuti paya pandinenge ndasvika kumba ndobva ndatora mapenti emurume wangu awo anenge asviba. Hei mukomanashe, ndakati ndiri munzira so ndichienda kumba apa ndainge ndichingodzungudza because murume wangu ndinomuziva kuti sometimes he is messy. Anoti kana akabva kutoilet anokwanisa kusazonyatso kuzviwaipa zvakanaka, then unozototi dzimwe nguva uchitowacha mabhurugwa ake unotoona kutoti panenge patori netutsete bhurugwa rake. Hei mukoma, ndaingodzungudza musoro ndikabva ndati asi ndozviripo, ndinofanira kuti ndinge ndichitongovhara maburi ose. Ndakabva ndazoti paya paainge abva kubasa after apedza kugeza ndokubva ndatora pendi rake ndikabva ndatanga kuriwacha. Hei mukoma, ndakati ndaritarisa ndikabva ndamhanya panze ndichinorutsa apa nemahormones ka, because ndakati ndatarisa ndikabva ndaona kuti painge paine kalaini ketsete achirakidza kuti paakaenda kunozvibatsira ainge asina kunyatso kuzvipisika zvakanaka. Asi still mukoma, ndakabva ndazongoriwacha hangu, but handina kushandisa tsipo. Mangwana acho ndakazoswera musoro wese wezuva ndichingonwa mvura iya. So ndaiti kana ndikanwa kudai ndobva ndazosvipira padumbu rangu. Mukoma, ndakazoti ndichinozvara mwana, hei ndakashamisika because mwana wangu akabva abuda akafanana sei nemurume wangu, and even right now murume wangu he feels very proud about the son that I gave him. But chaasingazivi manje ndechekuti mwana uyu mwana wechikomba, and inini nechikomba changu tinotozivana uye hatina kurambana ini nechikomba. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yei, zvakangoma hazvo vedu wei. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Zaitibva tienda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadi zvenyu, mhuri yangu haitozvizivi kuti inini kutogara kwandinoita pawheelchair inhau yekuti ndakatemererwa kuti for 4 good years ndinofanira kuti ndige ndichirarama ndiri pawheelchair. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, mushure mekunge ndaromba ndakabva ndazokanganisa mhiko ndokubva ndazodzokera kwavari sekuru vaya vakandirombesa, vakabva vati vainge vachida kundipanisha ndikabva ndazoita accident. Saka pandakaita accident mukoma ndakabva ndazonzi ndainge ndavhunika spinal cord. Saka zvaizvezvi mukoma ndasarwa nemakore anokwana iwo kuita 2 years and some months ndichingogarapo pawheelchair, but mari ndiri kutoita zvangu. Saka hanzi after 4 years then musana wangu unobva wazoita right. Saka mukuromba kwangu ndakazonzi nekufamba kwenguva chikwambo changu chichazouya. Saka ndakapiwa chimwe chidhori, hanzi nguva yacho kana yakwana chikwambo ichocho chichange chichizondiudza kuti chinenge chichida kuti ndinge ndichichekeresa ani. Saka chidhori ichi chandakapiwa icho chakatongovezewa. Saka hanzi chidhori ichi kana nguva yakwana ndinofanira kuti ndinge ndichizonochitora because ndakaenda kumaraini ekwedu ndikabva ndazonochisiya mune rimwe bako. Saka ndichazoenda ndobva ndazonochitora kana chazondidana, then ndobva ndazochibvunza kuti chinoda kuti ndinge ndichichekeresa ani. Ndakabva ndazonzi kana chauraya inini ndinofanira kuti ndinge ndatotenga poto yeblack yekango, then hanzi ichazozara neropa. Ndobva ndazotanga kudira ropa rose riya pachiri chidhori chacho ichocho. Saka pari zvino hangu ndiri kungoita mari mukoma. Pedari ndo message iyo yandakatumidzirwawo ichibva kuna mukoma vedu. Vanhu havasi kuzorora, but the good thing about our generation, zvinhu zvizhinji zvainge zvakambovanzika zviri kuexposewa, nekuti kudhara hakuna munhu aimbouya achireurura achiti inini ndiri muroi, munhu aingopedza vanhu zvake akanyarara. But now tava kuziva kuti kunze uko sure vanhu vashata. Never trust anyone. Under no circumstances are you supposed to trust anyone because kunze uko kwashata.